powerful. Yvonne Tivachki on Capital 100.4 FM. So once again, it is a very good evening. Manera kanaka zvikuru sei kwamuri kumativi mana enyika kwamuri kutiona nekutiterera muri naika nguva ziri pana 9 minutes past 8 o'clock. Pane Penyero Star FM sounding good all the time. Pamwe chete kane pa Capital kwa 100.4 FM Harare's Heartbeat. Yvonne Tivachki ndo zita rangu ndichikuchingamidzai kuchirongwa chatingati isusu season 2 ye My Ultimate Gospel 10. Vatariri nevateereri vechirongwa munoziva kuti takafamba nacho ichi kwete mbichana zvekurevesa chaizvo. In season 1 vana maichisamba vaiva pano, takanga tina naFelinandi pano vachitudza magospel songs avanofarira. The Charambas were here. We had so many people that we had. But listen, this is where we get up close and personal with our prominent personalities munomu munyika yeZimbabwe. Tichinzwawo kuti ivo vanotiimbira nevamwewo vanongomirawo muzvinzvimbo zvinoremekedzeka vanofarirawo nziyo dzipi dzechitendero. Mukabata ipapoka kuti ndo pane interview nhasi kwete bazvimwe zvezvamuri kufungidzira. Tati isusu nziyo dzinofarirwa nevanhu vari prominent, nevanhu vanoimba, nevanhu vari influential musociety. Nhasi ndo dzatinenge tichiita profile isusu pachirongwa chino chinonzi Gospel Greats. Tobva tati isusu tafunga kuti rega titange with a bang. Joining us is a multi-award winning, talented Zimbabwean artist, the biggest social media star in Zimbabwe, in Africa actually, according to ETV Naika. And listen, she's a comedian, she's an actress, and she has taken the entertainment industry by storm, making a name for herself with numerous high-profile endorsements under her belt and deals. She has solidified her persona and person as a household name in Zimbabwe and beyond. Musikana uyu, andibvumze ndimutambire nemufaro mukuru. Anonzi Tyra Chikocho Munetsiwa, popularly known as Madam Boss. Tinokuchingamiza kuchirongwa chaMwari. Aiwa ndigamuchirei nemufaro wakakura zvikuru susa. Nekuti isusu tisiri kukugamuchira. Ko uri sei? Yvonne ndiri right. You look well, wakachena. I love your hair. You know the messages that are coming in, the love that is coming for you. Anzi wasira mazita avo, my Malia in the building. Solidadi, mwana my daddy. Solidadi Diani. Where did you get the name from? Solidadi. Solidadi. Ndaiona inonzi Telemundo a lot. What? Telemundo yakabonetsa. Saka paina Soli, mwana my daddy. Anga ine character yangu. Achi ektai bobo. So that's where you got the name from. Solidadi. Mwana my daddy. I mean, ndakarifarira style. Whoa. Solidadi mwana my daddy. Ayo, tiri kuvaona vanhu vakawanda vari kutaura kuti tinomuziva saSolidadi. But listen, chirongwa ichi tinoda kukutenda nekuya kwawaita ende wakatora nguva yako ukanyora masongs ako 10 aunoti Yvonne ndo andofarira egospel. But tine zvinhu zvatinenge tichida kungotaurawo newe tiita catch up ende tichitotangira ipo pakutoti nhasi ndo first time yako kutsika pagospel grace, saka vanhu vanenge vachida kukuziva kuti Tyra ndiani, zviri kufamba sei. But totanga futi nekungovhunza kuti muri dziri sei, iwewo uri sei. Takapedzisira kumbonzwa uri muchipatara dididi, uri sei, utano hwako uri sei? Ganzokero mashure muri yangu iri right. Looking at those two beautiful kids, nengoti Mwari makaita yenyu, we are good. I'm much better. I'm much better. Ndanani ndofunga munongondoona chingweta up and down. Wakada kutogara pasika zvinhu zvachazvibude. Kukwidza nekudzika. Nazvo zvironda tichifamba tichienda tichidzika. So now you're feeling okay? Yes, I'm good. And then we saw, listen, I've got to address this as we begin because I know it's a question on so many people's minds. In that season that you were not well and then in recovering, then we just saw a new body. Takabva tangoona yowe Tyra atochinja, atoslima, nakanaka tsitsi. What happened with that? Yvonne, vanhu vanoluza weight nezvinhu zvakasiyana siyana, health wise. And I think inini wacho I have to lose weight because of certain things. All right. And also ndikuona kuti pane zvimwe zvinyaya zviri kungobuda zvausati wabvunza izvozvo. Pane zvinyaya zvakawanda ndichiti munhu wese
ane mvumo yekuita zvaanoda nemuviri wake. Wakada kutora musoro wakautarisa kumusana uko. Ndiwe. But yeah, I want to lose more. I want to lose more. Yeah, because vanhu vanokurudzirwa kuluza weight. Nezveutano tinotokurudzira vanhu kuti vanhu ngavaluze weight. Kune vamwe vasingado kuluza weight nevamwe vagara vakaslimawo zvavo vanotoda kusimba, but kune vanhu vakasimba sesu we have to lose weight. Health wise we have to. Okay, yeah. So it's something that you deliberately did. Chinhu chauri kutoita uchitoziva kuti ndiri kuda kuluza weight. Ndoda kuluza dai zvaibvira ndasvika kana kuma 70 kgs 75 kgs. I'm turning 40. Ende kutena 40 gore rino ndizvo. Yeah, I'm turning 40. Saka uri kuti umboti. I have to keep young. I have to zvirwere, like I said, zvirwere zvakawanda. Sometimes unenge wanda doctor, iwe shamwari weight yako iyi. Yeah. Nezvauri kunzwa izvi nechirwere chauinacho ichi. Wangu. Yeah. Lose weight. I know, I get you. Yeah. I get you a lot. But listen, sekutora kwandaita ndikati nini nziyo dzaunofarira 10 ndo dzatinenge tichiridza. Ndikuona kuti pa number 10 nga muupenyu hwako. It's not in any particular order, but pa number 10 iye zvino muupenyu hwako. Panavo ivo Minister Michael Mahendre nekambo kava kanonzi Makanaka Jesu. Une nhoroondo yakaita seko nekambo aka. Sei wakakaisa panziyo 10 dzinodiwa nataira. Chimbo cha Minister Mahendre chekuti Makanaka Jesu. Actually, my mother-in-law, Madeizi akareleasewa album iroro. Vairidza song iyoyo zvakanyanyisa. Vachigeza, vachiita sei, vachienda kubasa pavari. She's singing. So tese as a family, we fall in love with that song. And song iyoyo pachezvayo payo yega. I song ine udzamu. I song minister in my life. I love it. I love that for you. Cool stuff. Yeah. So we're going to press play on it, and when we come back to continue mama conversations atinawo isusu atikuda kutaura tinawo isusu maidzaba taira chikosomunetsiwa kana kuti maidzaburuka nyasha kana hazidasira kuti mafidiba mafidibo chiko chinenge chichimboitika mazita akawanda. But listen, we're having a great time and we're understanding you better. Masongs aunofarira when you're in your quiet time aunoridza iwe egospel ndo chinangwa chikuru chechirongwa chino. Asi tine nyaya dzatine chida kungonzwawo zvetinenge kuita catch up newe. Ndakanotisa kuti tisataenda kuChristmas manje tisataenda kuholiday apa wakauya nemoto nemasongs egospel. Inini ndichiri kuziva uchi, I think one of your songs kudhara, I think I was very young, ichiridzwa nana Leander Kandiyero, you know, the veterans in the broadcasting industry vachiri ku national broadcaster. I think song yachainzi Vasunungure, a gospel song, and then you took a break. Ndizvo zvakaitika here because waita kunge wangodzoka. Chii chakaitika ipapa? Handina kutora a break. I've been singing gospel since. Okay. Asi semunhu ane matarenda akasiyana-siyana, ari multi-talented. Aritseko. Semunhu ari multi-talent. You know, as an artist, you must find a path. Yako yaunoti izhi. Ndo yangu yandiri kuda kunyazofamba nayo. All right. That's why makandona ndakambotukwa ndiri ekumaskits, but gospel handina kusiya. Alright. Ndiri munhu yanozongoti abata akasiya, but ndirimo muhwepo hwegospel. Alright. Yeah. Unoda kuita zvegospel music zviro but unozombowandawo nezvimwe zvekuita. Ndinozowanzwa nana Dudzai nana Merinda ndo vanozongopinda. Ndo vanoti wandei. Alright. Saka tiri ipapo manje. Pane song yakanetsa, abate mwana, aumbogarike, gets away. Changa chakaipa chisong ichocho Madam Boss chekuti munhu wese. Ndaingoti kuvhura feed yangu paTikTok, kungodai you know. But then ndokupazotanga mashoko manje akazotaurika ekuti hanzi song iyi ine muridzi wayo. In fact nditori neinterview ndakaona muridzi wayo achitaura. Ndakabirwa song yangu chichi. Zvakafamba sei because I know kuti it's Denzel, it's Jaden Paradise, then it's you. Yes. Saka isong yani chii chakaitika baba? Unoziva zvinotonditira fani. Pa scenario yacho I thought I was dreaming. For me, that's a good song, to be honest. It definitely is. That's not my song. All right. I was called to feature. All right. Kutongonoisa inzwi rangu. Okay. Then I wake up in the morning, Madam Boss Waba song. I'm like, really?
nandina kuba song uma tingatenge kubanana tichirwidzana nezvinhu zvekwamwari here. Yeah, I get you. And I can give an example mukoma wedu wamabva mukuridza baba Maendere vakandishedza kuti Madam Boss tifiche song. Do I need to ask him kuti imi song yenyu makaiona makainyora zveshuwa here makainyora hii song ichi. And also ininiwo ndiri munhu wevanhu. I'm open for collaborations. Ndofunga ndakaita collaborations nevanhu vakasiyana siyana nasaba. Saka ndakatoshamisika, and then I had to call vafana vangu kuti konde ipi. Vafana vakandiudza kuti iwo munhu tatotaura naye akatoti bo actually kune ma voice notes yavaito. Aitoti bo tozoda kuti Madam Boss vati advertise re arova ichinwa kumana. Yeah, and then I hear a lot of things. We need to sue Madam Boss. Actually, we're still waiting for the Masamons. Madam Boss to sue you just because vakaba song. And I remember acknowledging the person written by. And also Denzel did acknowledge. Then Denzel, because he doesn't like drama, he actually took the song down on social media. But Nina, I love the song. I love it. I love it. Even up to now, I just feel like, man, even Aria Kanyora song, he did well. And the verse Vagaita she did write per song. Get away, man. That song is. It's a nice song. It's a nice song. And I what I like is that the situation was resolved. You guys got in touch with the person who was claiming and things like that. Yeah. Okay. All right. So I know that you know, we are counting down. My songs are no farra a gospel music and I'd really love to talk about your background, how you came about, you know, to sort of just be in that space you farra gospel music. Was it the way you were raised? Because ndikuchaza pa number 9 yako ka pane song ya Nozembe inonzi Masodzi. Ndiuze pamsoro pe song iyoyo maererano nemakura wakaita nekuti inoreve kwauri. Maria Chapukuta. Song ya no, I love Nozembe. Ndinomuda zvekuti and my days airidzwa Nozembe kwanga kuri kudhara changobva kumusha tichiona izomugidho pa black and white TV. You know, so ndo song dzaingoridzwa idzodzo dzekudhara dzana Nozembe. So inini nanhasi ichiri kuminister mulife mangu kuti every time paunochema Mwari achapukuta musodzi. Mwari anopukuta musodzi. Wow. And looking at my background, Mwari akandipukuta misodzi yangu. And nanhasi Mwari achiri kupukuta musodzi. So the song still ministers again in my life. Cool. We're going to press play on Masodzi, and then when we come back, I've got a question for you that I think maybe it's prudent for me. It will be very considerate of me so that you can get your answer ready. I like that you were now mentioning kuti Mwarano pukuta Masodzi ndine zvinhu zvandenge ndichichema zvangu chinyararire. So I'm going to pose a question when we come back from Masodzi, particularly on that aspect of your character. There's a lot of things that have been said about you by so many different people. Yeah. And you have just remained quiet. And people know you to be quiet. Saka ipapo panzwisepo kuti ikarita yako chaichaiyo here oro unenge uchitozviitirawo kuti because you know I've got a brand to protect and things like that. So when we come back from Masodzi, be ready for that question. Hanging out with you're gonna be ready, yeah? Hanging out with Madam
kunewo dzimwe dzenziyo dzinofarirwa naTyra Chikocho, dzinofarirwa naMadam Boss. Pastor Aisa vane kamba kavo kanonzi Burukai Mwari Baba, ikaka kakwana mu10 masongs ekuti tikamumutsa avete kuti unofarira magospel songs api, kana kuti achifamba ari muhighway ndo masong aanenge achiridza ainana nozembe masodzi. Saka ndakuvhunza mubvunzo but tisati zvedu tapindura mubvunzo iwoyo. Burukai Mwari Baba kwauri sei yakwana mutop 10? yakwana mutop 10 because ndinogara ndakafunga kuti dai vabereki vangu vari vapenyu. I think as a person you also need a mother's love. Rudo rwamai rwakakosha zvekuti kune vese vari kunzoku vanana amai vavo, please take care of your parents because kuva nemubereki kwakakosha. Yvonne, pane mamwe masituations aunotoona kuti hapari kuda mai vangu apa, hapari kuda baba vangu apa, pari kutoda mai vangu chaivo kuti vanyatsomira. So kune vane maparents avo, please take care of your parents vachiri vapenyu. I love that. So song ya Pastor Aisa inogara reminder. Kuti so now let's get into the question andakuvhunza tisati tazoenda to a break. Idzo nyaya dzekunyarara stereki idzodzo ndizvo zvauri chaizvo here izvozvo Madam Boss, kuti chero mashoko akataurika from wherever anogona kunge vari multiple people chaivo vari kutora nezvako akazodai anodai, you just remain very quiet. Vamwe vanopindura, vamwe they backfire, but they fire back, but iwewe unoramba wakanyarara, unozonoputikira elsewhere apa unenge uchingoitira zvesocial media. Character yangu yaunotoona pasocial media ndo character yangu behind the camera. I'm just a very sweet person. Kukura kwangu vese vakatamba neni, they know kuti Tyra munhu ari sweet. Kashoma kuti vandione ndichipopota, wanatonda ndichipopota pamwe ndikutoita zvemadrama, but that's my character behind the camera. Saka unenge usingabaikane, unenge usingarwadziwe? Of course ndinorwadziwa Yvonne, but at the same time kunyarara ikoko kune mugoyo wawo wakanaka, especially on my brand. And kune hunhu wakunokupa kunyarara. Hanzi kunyarara kunokunda miedzo, because ukataura ukapopota unozosangana nezvakawanda zvinozokuhama mo. Saka I'm just naturally I'm quiet. Even mumba chaimo mofunozi kuti Tyra akanyarara. Ndokunobhoekana zvimwe zvinhu ndongotaura iende, but I'm somebody who's just quiet. Ndinotonyara kuburutsa zvinenge zviri mukanwa mangu. Ndine mashoko anoperera parurimi. Anotoguma and ndinotozviudza kuti rinoburitsika here shoko iri arikanyarara. Saka ndakataura, saka ndakapopota, saka chichi chaitika. Saka I'm just like that. Even kubva kuchikoro chaiko. All right. Yeah, because as we count down the 10 favorite gospel songs that you have of all time, there's an apology andakazoona that you put out on a morning during I think the holidays. An apology. Okay. Put out. I acted out of character, and things like that. So did you really mean that? Like, now that we're talking about your character is... I meant it. Ndataura chirungu chiri correct. Kuti I meant it ka? That apology yanga iri chaiyo Yvonne, because inini kurarama kwangu andina kubvira ndambodzidziswa kunzi unofanira kuita pull down someone. So I felt kuti ndakabuda mucharacter. Ndakabuda mucharacter pasocial media because ndakagumbuka, ndakarwadziwa, ndakangofuka kuti zvinhu zvandakafunga ndega zvisina management. I just wake up in the morning, I'm like no, let me just vent out. Let me just show people, let me just try to tell them the other side of the story, not the other side of the character of the story. And I felt kuti whoever wandaitaurira, and then after this, all this going on comment section, typing, venting, what is she feeling? How is her mental health? Because to be honest, Nini, if I
bump into a comment or ndakangonzwa kwandiri kutukwa kwandiri kutaurwa because tinozozviona we are on social media pane kamwe minute kandino ka 10 minutes 1 hour 3 hours zvinondidisturba kurarama kwangu situation yangu vanhu vari around inini zvinondidisturba so I just felt kuti what is she thinking about me? Why can't you just apologize? Actually, my manager Fano called and he was like, Tyra, what's going on? I'm like, Fanisha, I feel so sorry Funge. Right. Because also I've got kids who are growing. I never know varikukura ndogara ndakadhumana nevana vake kuma functions. Mama besides my difference edu vana they've got nothing to do with nyaya dzedu. Saka vana they always vanomhanyirana Fifi Mama boss. I just felt like imagine mwana achisangana naye pasemi level mutown wotsamwa kuti vakatuka mai vangu nesuro. So and also Anna Michaela they are growing vana seeing mama she's not like this munomumba, why is she doing this outside? So I just felt like I need to apologize because I know kune vamwe vakati hanzi I think shoko rasvika rinenge rasvika shoko but I have to apologize. Yeah, I had to. Wow. Yeah. Yeah, that's so deep. All of that you said, and you deciding, kuti, let me swallow my pride and accept it. I know that we want to talk about other things, but listen, we also want to hear your songs that you like. Yeah. Christabel, ane song inonzi mararipo. Naitara, you're such an You're such an old soul, man. Saka knows about Christabel. What does this song mean to you? Chimbovira ndimbotaura neweka. Song iyo taita mafanis nayo kuchikoro. Alright. So every time when I'm on YouTube playing my music in my car, I always play that song because inondiremind kudhara ndiri kuchikoro bosi taita kagame nesong ya Christabel washaya zano here hama yangu. We're gonna press play on this song and then when we come back we continue the conversation with Madam Boss. She's in the building.
Madam Boss bringing back memories, man. Kuita kuti dzora nekudzura ndangariro imi. Takutozotaura maage edu because andiri vana vatoko tichimhanya tichiona washaya. Pane henzi Salmo D actually yaitwa gospel every Sunday, you know, ku national broadcaster. But we are live and 15,000 people are watching right now on Facebook. Thank you so much for that patronage. And ndikuona futi ma messages akawandisa sirika ari kuya pa WhatsApp. Vanhu vanokudisisa Taira. Kune vanhu vako vanokuda zvinokuita kuti ufile sei izvozvo? Zvinondiita kuti ndifile zvakanaka ufunge kuti kune vanhu kunzoko vanoita kunge hama dzangu, vanoita kunge mhuri yangu, you know, my fans. Shout out to you, Madam Boss fans. I love you so much. I love you back. That's beautiful. Okay, so you. I know kuti there's something else that we need to unpack and also just to tisaite kunge tiri kungo kuvunza mibvunzo yezvinhu zvakaitika ende kuti zvakaitikirei zvakafamba sei. We need to celebrate some of your successes. Takakuona ku BET, takakuona ku ETV, social media influencer for Africa, was it? And so many other things that you've done. And this is because of your work, yaunoita yemaskits yoyo and things like that. Well done on that. Thank you, Yvonne. Thank you so much. And tichada kuzotaura izvozvo kuti tichaona zvinhu zvakawanda here zviri zvauchazenge uchiita, especially muna 2025 muno, because people enjoy your dramas and things like that. But I've also then noticed kuti your fans vatiri kutaura vanokuda stereka. I don't know who called who named who, but you are the Snake family or something like that. Snake under grass. The Snake family. Iwe wacho unotozviembrace saka ndinoziva kuti inyoka ipi, inyoka yani. Alright, ngatitaure kuti Snake family ndezvechii. So, to be honest, I think Snake, kunzi Snake kwandinoitwa nevanhu kwakauya through zvatati chataura zvekutukana pa social media. Somebody was just saying me, she's a snake, she's a snake. Alright. And also mukufamba, looking at myself, ndichinyatsodzvitarisisa how I do my things. Ndakatoona kuti Shanditori snake under grass. Let me explain the snake under grass part. David, wait. The snake under grass part, how inini I take it. Matorero andinozviita inini. Yvonne, I'm that type of a person okuti ukasangana neni anditi hi Taira, how are you? Ndinofara, ndinenge ndichifara, ndozvanditori. And then iwewe wabva pandiri iwewe unotoenda uchiti Taira yashamwari yangu. Alright. But inini ndendatokanganwa nezvazvo, ndechitoziva kuti ndakambosangana ningi. Then patinozosangana kechitu, the same vibe yawakaona iye the second vibe yawasangana neni pamwe pane zvandiri kutoitawo inenge yatosiyana. And then they say Taira inyoka. Secondly, mukutamba neshamwari dzangu, people they say I share a lot about my life. I don't share, Yvonne. I think you know that. Mukutamba neshamwari dzangu, you know, when you are playing together, mune nyaya dzamunotaura muchishare nyaya inini I'm that type of a person okuti dzimwe nyaya ndiri reserved. I listen, ndinoteerera. Alright. And ndinoteerera dzevamwe. And there's no one day ramakambonzwa Taira zvinzi pane shamwari dzangu dzidza ndakambotamba nadzo. Taira handiti zvakati, Taira handinyaya handiti kwakati. Hapana chinhu chakambobuda chinzi kana chakabuda handisati ndachiona. Ndinochengeta zvevamwe. But zvangu zvavanenge vachifunga kuti vanoziva, because they don't know what I'm doing. Ndiri kuita nezvechi, especially vanhu vanonyanyoda zvemumba mangu. Zvakona mhofu. Zvinhu zvekumba kwangu. Dzinobuda dzakawanda. Ukanzwa dzinenge dzichitaurwa kunzoko, chitibva watoziva kuti pane 99% zvekunyeba zvandisina kutaura, kana kuri kunzi vanenge vakazviono nini ndendisina kuzvitaura. So vanhu vanozoti uri snake under grass because you don't talk about your stories. Alright. I don't share about my stories. Aushare ma feelings ako unenge uchifila, aushare zvazviri. Saka ndo paunozonzi uri snake under grass. Saka vanhu zvinobva zvavarwadza kuti Taira anenge asingatauri zvinhu zvake, saka is snake under grass. But I like it. A snake is nyoka inokobora shamwari. Aidevutika. Alright. Isusu ngatichitaura izvimwe zvine chekuita futi nenhaurwa idzodzo dzekuti you know your life is not necessarily out there and unoningira. But how do you
I don't know how to put across this question, but mubvunzo wangu ndewekuti because you're out there handiti zvizhinji munopressa live tinoona even kana Amalia pane video yake hapo inondinakidza zvekuti ndogara ndichiona and things like that. Pane, are there private aspects of your life iwewe dzatisingazooni? Because your life is pretty much out there. Even right now tikatarisaka uri kuvaka handiti ndizvo? Pane ndakaona futi ive nemabhiridha edzi muriko here mabhiridha achibuda. Everything is happening right in our faces. Imimi munozoita catch up here, munozowana nguva here kuti muri mega zose muri so mumboita life yencheche yemuri kana kuti zvatinotoona izvo ndizvo zviya zvamunoona pasocial media. I think it's 20% of my personal life. Then 80% it's private. Okay. Tinotoone life yatinotorarama isinei nesocial media. At the end of the day ndiri mai munetsiwa, ndiri mai mufu, ndiri muroora kwandakabva, ndiri mwana kwandakabva, saka tinozoita zvekumba. All right. Okay, I love that. Tara conversation yatiri kuita yakati rebe. On number 7 you put the song ya Fungisai inonzi Pindirai. As an artist Fungisai wakangomutarisa, so how do you feel? Why is she in your top 10? Ndakakura ndichiteerera Fungisai, especially masongs ake kudhara, and also she's my sister. We check on each other each and every time. Okay. So I think nditori biased. Pana Fungisai. Then ndobva ndazoona futi kuti pana pa6 pako pane song ya Baba Charamba inonzi Buruka. Masongs aBaba Charamba aiperekedzwa muchato kubudiriro kuvanhu vaichata, so angori masongs ekuti handimbofa ndakakangana ende haaexpire masongs haachemberi masongs angoripo. Ayo tinoda kuzvitenda izvo. What I'm going to do now is I'm going to press play on your number 4 song because my conversations edu, and with the I think with the 20 minutes that we have left atizokwanise kupedza conversation yedu. Messi Mutsvene ane kamba kanonzi ndinovimba nemi kawaisa. Taura nini nezvesong iyoyo? Ini ndinovimba newe Jesu. Taura tinzwi. Yvonne, zvinhu zviremesei zviomesei tinofanira kuvimba naMwari. Pane mamwe masituations ekuti anotongoda kuti ungovimba naMwari, hadi zvimwe zvinhu. So every time pandinochema, pandinoselebrata, inoshanda kwese kucelebrata mukuchema. That song ministers to my life. Wow. Okay, we're going to press play on it, and when we come back, we continue the conversation with 15,000 people. Mangwenya Bay, Nyasha Chikwewo, Paidamoyo Gunduza, Ru Paperwork, ayo vakawanda kana vanhu vari kuona. Tiri kuona futi ananetsai Zambezi, Trishkurai kudzai Dube, Mai Gwen, Muriseiko naye Petronella Chimene, Lucy Ngwenya. Ayo, zvinoda kutendwa kuti muri ku aiwa vari kuona tinoda kuvatenda zvikuru nerutsigiro rwavari kutipa. Tara, when I look at some of the things that you've done, in fact, my question is, you've got 2 million followers almost 2 million followers on Facebook, which makes you the biggest social media personality in Zimbabwe at the moment, right? Okay. Then wabva wati iwewe ku Instagram I think 1 million. Nezvimwe zvezvinhu zvatinongoona zvaunoita ma-endorsements zviri sei? Zviri kukubhadhara here? Are there things that you just don't show us ako zviri kunyatsoita chaizvo mulife mako? How do you rate it kubva zvawatanga career yako 10 years ago? Zviri kubhadhara here? Yvonne, ndane 10 years ndiri muindustry. And for me, kudos to my management team anafanuyo. Yeah, zviri kubhadhara. Hapana zuva randakaleka something. And also pa 10 years ipapo nema-endorsements SAYI taingonotenga hembe nemaswits tichidya nemikwimba yevarume iri yakasaraunda Madam Bosco, Timofela, kuti Fanuo, Peter Maz. Vese nana Dr. Mtisivai wongogara uchinoona ndakabata sweet nichidya sweet. Uchinakirwa kwazvo. So there are certain things that we don't post on social media because I feel as a family, as a brand, we feel like vanhu mafans ndo vanotipa mari pavanobaya live pavanobaya like
dhora pamwe ndo pariri kupinda. So we just felt like atidi kuvhairira vanhu nezvatinazvo because vanhu ndo vari kutipa kuti zvinzi Madam Boss aita brand ambassador we certain company, wema-companies atravela vanhu mafans, ende mafans edu akasiyana-siyana, kune vanowana kune vasingawani. Saka atidi kuita unge tiri kuvavhairira. Okay. And then there's a recent posts yeimba iri kuvakwa. Yandashinda kwaona mabhiridha here achibuda mugomba like. Sometimes if you see me putting things on social media, sometimes panenge paine some companies that I'm working with vanenge vachida kuadvertise, and that house it's a 3D. Kana uchitanga kuvaka chinhu chese pachinovakwa panouya 3D. Ndo inotanga architect anokudza kuti izvi ndo zvichange zvakaita imba yenyu. Imba yenyu inogona kufanana neimwe munhu, but izvi ndo zvichaita sei zvichange zvakaita imba yenyu. It's a project which we are building. We are doing pay as we go, and we are getting zvimwe zvinhu with my partners out there. But what we have achieved, ndo zvatakachiva izvo ndo zvatinazvo. But this one we're going to put it online, and then people seeing it ichivakwa nemacompanies akangosiyana-siyana vachango ndakufanira kudya michero yangu. Ndakufanira kuchidya michero. Ndo zvatachibvunza izvozvo kuti 10 years later zvinomeka sense here. Zviri kumeka sense to be honest. Uchipfeka uniform yadudza iya uchidizva. Vana vari kuenda kuchikoro, chikafu tichidya zvedu, tichifamba neupenyu. And also I want to thank our fans. Ndo because pama stages atinenge tiri ndivo mafans vanotisvitsa pama stages. Aiwa ndizvozvo. Tine munhu anonzi Pastor Chakanetsa Bandimba vane song inonzi Jesu Dombo. Naitera masong uri kuvavhovhonora paiwa. Song iyi I remember ndanga ndaba mari ye-school fees. Ungoita seiwa? I remember Maika Chembere vakandirova ndadya mari ye-school fees ivhoni. Iri nguva ndanga ndiri form 1. Iri nguva yeEzomgido pachiridzwa ndiperekedzewo kudombo. Ndichirohwa chinzi risiti iri kupi. Ndakati risiti ndasiya, risiti yaenda naMargaret, zvikanzi ndati risiti iri kupi. Ndoda kukurowa bosi, ndikuziya kuti hauna risiti. Ichirira kusvika song iperi. Ndichiburwa, ndaibura madrama ndinonyeba. Okay, so that's the memories that it brings back. Let's press play on it. When we come back, we just check on you. Kuti zviri say how do you deal with because unoona unokuda vakawanda but pana vanhu vasingakufarira futi vakawanda unodhilawo sei nazvo izvozvo wokurudzira umwe munhu ari kutanga muindustry menyu imomo kuti apafambe sei ipapo, then tobva press play on your number 1 toone kana zvedu zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Ndiperekedzeiwo kudombo rakakwirira kundidarika, kana moyo wangu waziya nekuda kwezvinonetsa muupenyu, ndoshaya pekupinda napo kana pekubuda napo. Ndiperekedzeiwo kudombo
rakakwirira kundidarika, Jesu idombo rakakwirira kundidarika, mururu vana mai. Ndiperekedze mudombo rakakwirira kundidarika, ndiperekedze mudombo rakakwirira kundidarika, kana moyo wangu wasiya, ndiperekedze mudombo, kana moyo wangu wasiya, ndiperekedze mudombo, ndiperekedze mudombo rakakwirira kundidarika. Still hanging out with Madam Boss. We've got about, thank you so much to the head of programming for Star FM, and apparently I am the chief producer for Capital 100.4 FM. We're just going to take 10 more minutes in the next shift, you know. But yeah, did I tell you this though? Ini ndokuchechi kwandaenda manje kwa Pastor Bandimba. Vari kupi nei? Vapenyuka zvavo variko Varipi? but ini ndiri kuti taive pavidhiyo tichitamba so nevhidhiyo yafungisai kuti makomborera ndaivepo ndikatete saka taisangana but taingosangana tichingopesana mumastreets imomo. Taina, thank you so much for coming and also just for sharing with us pauri. But pane mubvunzo wandoda kuti ndikubvunze tisati tazoridza song yako iri panumber 2 wandinofungidzira kuti mubvunzo unogona kubatsira vamwe vanhu. Pane vana vakawanda kana kuti vechidiki vari kuita come up, vana Mojaya anondinakidza Sterek, baba Elvis. Baba Elvis. Mama Elvis vanorwara. You know, kwozoita even Mama V, you know, content creators vakawanda that are coming up, exactly. You know, and I also noticed kuti there's a lot that's happening on TikTok right now. Maybe the word of advice yaungade kuvapa pavari kukura ipapo maererano neruvengo chero nezvinhu zvinotaurwa zvakawanda. Ndingopa context hangu kuquestion yekuti uencourage mayouth aya who are making a living out of art. Zvakawanda zvinotaurika pamusoro pako tara zvokuti zvimwe zvachona unotoona wotovhundukawo munhu adana ningi azodai, you know, and things like that. Vakawandisa vanhu vanenge vachitaurwa. Iwe unozvikunda sei kuri kunzi mwana mumwe ari muindustry nhasi asangana nemiedzo yakadaro, ungade kuti chekwa Yvonne pakaipa, because I feel like for me ndononge it's normal ini. It's normal industry yedu as long uri munhu wechikadzi pane pamwe paunotombonzi munhu uyu anenge ananingi. And sometimes ndinonzwa kunyara ufunge, especially panotaurwa kuti Taira dana sewekineo madzibaba izvo zvakataurwa tikatadza kuzvinzwisa nemaremekedzero atinovaita with the good thing that is doing mucommunity medu. Imagine appreciating maartists. Saka zvinhu zvakawanda zvingatisiyane nazvo. And kuchida kubata kune maartists vari kukura vechidika ava vanofanira kudzidza kwatiri kuti ndonzira yavachange vachifamba nayo, especially as you grow. Paunenge uchikura uchiita unge uri kuwana mabasa, some they believe kuti munhu wechikadzi kuti wane basa unge waita zvaunenge waita nemumwe munhu. Yet we've got, I mean, Madam Boss brand, it's a big brand na manager aripo kuti sometimes companies they come to us vachiti approach, but dzimwe nguva fani tonoti gogogoi tauya pano ndini manager waMadam Boss. This is what we do. These are the numbers. Yeah, anozongokumutsa fani ushamwari mukono sign contract. I don't read contracts. Ndino changu chete kungono sign pai. So zvinhu zvakadaro zvino zvakaoma. Zvinhu zvokuti unofanira kutongozvijaira. Ini ndatozvijaira. Vangani ko vanhu vatakapiwa iPhone. Vakawandisa zvokuti mumwe musi mofoka nditi hello sha iwe shamwari tatina mari papo nevanhu vese vanonzoro dana nawo visa shamwari hapana nafanisa na 100,000 ndikuda mari Taira. We laugh about it. We laugh about it. Wedu wevarira kutoita money making venture nezvinhu zvakadaro.
But listen, thank you for clearing the air. Also, not even clearing the air, because panapa isi dati grille nekushandurudza vanhu. Isusu tiri kunzwa masongs aunofarira egospel. Pamwe chete nekukuziva in a different light. Zvaunoita in your quiet time. Ne how you feel about some of the things zvinenge zvichiitika izvo. Saka thank you for sharing that story. Taura kuti tichionekana isusu pa number 2 song yako yoyo yemweya wedzinza iripo yoyo, then yekupedzisira yacho tichairidza manje so asi chandingade kuti ugadzirire kuti utaure nesu tichiridza masong maviri iwayo ma-upcoming projects nema-prospects aunawo samadam boss. Inini I had the privilege yekuva present wezvimwe zvirongwa zvawaita kumadam boss foundation. Maybe zvimwe zvinhu zvaungade kuti veruzhinji vazive zvamuri kuita nezvinhu zvamuchaita izvozvo tichidzoka mukambo nemashoko chaiwo ekuonekana nevanhu 15,000 vari kukuona izvezvi ekungozoitawo chionekedzano navo sevanhu vanga vachiona. Kambo kari panumber 2 ndekaka aka. Star FM number 2. Ghost Magician. Tuene godo mweya wetinza we usaba tuene shanje kusei usinga de kundiwona ndichifara kusei usinga de kundiwona ndigarike awite get away imivetinza we musaba tuene godo imivetinza we musaba tuene shanje kusei musinga de kundiwona ndichifara kusei musinga de kundiwona ndigarike amite get away masoko yenyu hana simba upenyu wangu Jesu vakandichengeta ini chero mukawereketa kundigara matare kutumira mhepo Jesu vakandichengeta ini abate mwana song yakaita noise song yemheri iyoyi. Listen, we need to move out now so that the next shift can come. But because we started a little late, we had the grace, to sort of just continue a little bit. Tyler, we want to say that we thank you and we appreciate you for coming. Izvo zvinotiitira zvakanaka. Maybe tingokupawo mukana usati waridza song iri pa number 1 yatichazobvunza kuti sei iri pa number 1 muupenyu hwako iwewe. Wokungotitaurirawo ma-upcoming projects aunawo. Zvatachitaura izvo zvekumadam boss foundation and some of the things that people don't know about you that you want them to know. Okay. Foundation, we are doing good to the community. We are getting scholarships from international universities and we are hoping to get scholarships locally because zvinofana kutanga nesu. And also Madam Boss Foundation, we've got a program which we are running 3 women vaya vatoda kupa mari and we've been going in and out tichizama kuidentify vakadzi ava because tine women empowerment. Yeah, a lot is coming. Mabasa chayo for the brand. Manager Fanny vari kubaya mabhatani zviri kuita saka and also we've got another gig Ratina Roku South Africa which is coming as well. It's big as well. Ndo zviri kuuya nezvimwe zvatisati taziva zvatakagadzirwa naMwari pamberi apa. Which is good. Thank you so much for also using your resources ne-support yawakapiwa to pay back to the community. Ma-scholarship ase kutamba nawo. Ufunga muri kuti even madzimai ari kupuwa mari ayo 3,000 is not a joke. So well done for that. We see that. We're not glossing over it. Toda kutofura napo zvakanaka tichitodhipisa. Well done. Uri kuita zvinhu zvakanaka. Thank you so much. Thank you. Kambo kako kari panamba 1 muupenyu hwako obva watudza kuti nekuda kwei kurarama kwangu ndimi fungisai zvakava pano mashava
apa ngoda tikubva tisaina out here tikudzoka futi unoda signature densere uda chi apa unoda sei tikudzoka futi here tikaridza sonto wataenda Unoenda? apa ngododi mashoko ekupedza mashoko ekuvharisa chirongwa achititsanangurira nekurarama kwangu ndini kuti zvakamira sei taura tinzwa mashoko andoda kuvharisa nawo chirongwa ifoni ndeye kune mafanza angu kuti keep on supporting Madam Boss patinotadza munenge muchingoti tsura zvimwe techiteerero zvimwe techingoi mheno ikoko and also kune maartists vari kuita zvakafanana nezvatiri kuita izvi ndoda kuvakurudzira kuti nekuwanda kwataita uku social media yakubhadhara be creative and ndinofara zvekuti because maartist mazhinji macomedians they are coming vakawanda vari kuuya izvezvi vari hot vari kuita content iri hot. Let's hope you're getting paid in social media, and also let's find management to manager brand rako, because kana watotanga kuita maskitsi watoka brand kako ikako chikaumbiridza, find a manager anokuguida anokutsvagira mabasa because ndikuwanda kwataita kune mamwe macompanies ekuti avakwanise kana kuuya uzokuapproacha because vanenge vachifila kuti they don't need advertising, but vanenge vachitoda advertising. So find a manager anonoapproacha those companies like what my manager does fun. And also kune mafans rabai mchitisupport, and we love you so much. What's my last song? Kurarama kwangu ndimi inokufungisa chii? Sei yakakudzana. Kurarama kwangu ndimi Mwari, upenyu wangu. I'm biased nenyaya yafungisai. Alright. Also pavaita Baba Oliver Mutukudzi. Masongo ekudhara asingachemberi ekuti ukairidza song ichitonge yakabva ichangobva kunoburwa. Saka ndinoida song iyoyo nemoyo wangu wese. Kurarama kwenyu ndimi Mwari. Wow. Listen, thank you so much, Tyra, for coming. We appreciate you, and we hope to see you soon. Ukazofunga futi pamwe 10. This is your home. Zoka. Not Zoka. I will come back. Mom, Yvonne Tiwachke is my name. Signing out now with number 1 in Fungisa, in Madam Boss's live right now. There's a lot that is happening right now on Facebook Plus. I don't know, kandapo 10 minutes to Mr. Vikas. So, it was such a wholesome conversation. Till we meet again same time next week. Special shout out to Arnold Angakati Batramshin with Facebook Live, my assistant producer Kathleen for making it happen, and of course Fanny, the management. I'll definitely see you again same time next week. Good night. God bless. Take care.